seWickney Uchivayo vorova direct reply kuna Winky D, and then seColors azobvuma kuti Winky D mudhara. Hello viewers, kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV yandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ingobayawo button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti iwewe usarasikirwe neevery update yandinouya nayo pano nguva nenguva. So muri Zimbabwe ndauya nenyaya mbiri idzi dziri kupisa mumastreets esocial media. Taonawo Wickney Uchivayo achipindura iye Winky D directly zvisina kana kumbopokana, akati aiwa mukomana wenyu iyeye muitire GoFundMe muone kuti zvinorwadza sei. Then the number 2 story ndeya seColors abvuma kuti Winky D ndimambo kwete iye. So Wickney Uchivayo haana kuda kurova imbwa akaviga mpinyi, abva angotaura nyaya yake akati mukomana Winky D ainditanga ndakanyarara mushure mekunge Winky D aimba imwe song yaakaimba kurufaro uko kwanga kuine launch yeSwan, paakarova mamwe masong ake akazoburitsa paalbum rakaburitsa. So ndoda kukuplayirai zvakaimbwa naWinky D zvazotuma kuti Wickney Uchivayo ange achipindura nyaya iyi. Alright, they want something brand new, liars. I want you to pay attention, body. It's the praise in action. The next thing is all right. One shot. I do want to put it. But that's it, keep fighting. Then yes, I this is tiny. Then we fight in the place of tiny. Then we see another my 60 tiny. It's my first show in Bada 2025. I have to give you a new tune. One time. Bada, I should want to put it. But I'm sick tiny. I tell you, son, this is tiny. Then we fight in the center, she tiny. Then we see another is a 60 tiny. The Papa Kabuda, or I did you tiny. Sunday, my notes and that tiny. Kapura, what I did tiny. The first I get and that and hit up in the Pando, the name is Baba. Apa no kuti baba, kurane to honaka, and take a motaka, like that. I think mangozvinzwiro mega zvakaimbwa naWinky D. Then Wickney Uchivayo abva akanyora iye kutwitter kwake akati, true story, aedza kutsvaga attention yangu but I've never offered him anything because he is a puppet we-opposition. Ngavaite GoFundMe to him, even a Rolls Royce Phantom, vaone kuti kana inokwana akwa inobuda here. So ndokunyorwa iko kwaitwa na Wickney Uchivayo after a song ya Winky D yaakaimba iyo achiti anditengeke nemotaka. So muri Zimbabwe uyai mucomment section muchitudzo zvamunofunga. Then the other story inyaya ya seColors. seColors for the past years aitaura iye zvakawanda pamusoro paWinky D, achitaura achita no Winky D haandikunde kuimba and stuff. Grudge racho rakatanga Winky D aimba song yekuti mafira kureva. Then seColors akazoimbawo achidhisa Winky D achiti big man ndinewe, big man zimsoro, nekuda kwekuti ainge adhisa madrugs. Now seColors akaonawo kuti Winky D aburitsawo album rake, iye ndokuburitsawo rake, but now zvinhu zvinenge zvisiri kufamba kumukomana seColors. Anyora iye paFacebook page pake, but post yacho abva adeleta. seColors anyora iye akati, mabhanditi ini ndakazopika jeri pandakagashira mota ndikapiwa mota inodhura fuel. Apa album rakabuda but rese maviews aro haasviki 800,000. Apa gafa one song 1 million. Aiwa gafa ndibaba vedu. Post yacho yabva yadzodilitwa. I think magafa anga auya senyuchi ku comment section kwa seColors vachitaurawo zvavanotaura about magafa acho ari kurehwa naseColors, sezvo Colors achitaura iye achiti no Winky D haandikundi kuimba music. So muri Zimbabwe ngatisangane mucomment section muchitudzawo zvamunofunga panyaya yevaviri ava vari kunetsanawo, especially Colors ndiye ari kunetsa Winky D, not kuti Winky D ari kunetsa Colors, but Colors semonero wangu ndiye always anenge achingo taura more about Winky D. Ngatisangane mucomment section.